Papa Isabel ndakuchemera nikangasi katatu. Yes. Asingagoni kudzorera ndiani? Baba Pati. Ndakudana kangani muzukuru? Katatu. Saka Po rikiti bu. Zviri sese? Papa. Nyika yeZimbabwe ine vanhu vayo. Ende zviri kuitika imomo ndo zviri kuitika. Zvichibuda tsanangudzo dzichienda kuvanhu dzichibuda sezvazviri. Todzitakurawo kune vanenge vasingazivi. Todzikanika kusechimuti. That's why the whole nation only one station. Munhu wese pachimuti. Kwenyari padhuze newe kuti uri pachimuti. Right. Budze izvo. Kunyangwe mubhazi ndo ukama wacho. Nasi makabatireiko Zimbabwe, Africa dzonga the whole world. Baba inini. Ndambofuka ndiyaita mutete, but ndiri kutosimba nekuda kwadzo. Tichifamba tichienda. Pa corner store. Panonzi pa Bowers. Sabhuku tiri wabawa. Kune murume ane 27 iza kuti atsike kungorova vanhu achiri mukorokoza. Akaenda akatopara mura ikoko anodzoka. Izvezvo ane mukoma wake wakatema nedemo izvezvo. But yadzikuna mapurisa. But anotasenga anotiza. But ndichitera na Sabhuku titaure naye pamusoro pemunhu uyu kuti imimi senzvimbo muchigara nemunhu achita nyaya dzakawanda kudai so munozvifambisa sei. Ndobva hapo mukoma KB chine weight chinorema gokwe chief nemangwe Sabhuku Kabila. Kune murume akadana nemukadzi wake vari mukereke yavo inoti iyo kana musati masanganiswa nedenga chiratidzo chokuti murume nemukadzi amusangani. Okay. Kana chiri kusangana manzwa shona pedzisa ikoko. Saka zvadaro vanhu ava murume akazoenda kunokumbira muchato achibva bvisa 900 yake achikumbira mukadzi. Ndokubva vazoenda kumatest ekuti vaone kuti ropa ravo rakamira sei. Zimbabwe batai pa. Hold on. Ndini nyaya yekubhowera murambinda yemurume akatiza nemukadzi wemunhu vachibva vaenda kuBeatrice. Vaenda kuBeatrice ndokunotoita vana vaviri ikoko, uyatiza mukadzi wake uyatiza murume wake vachibva vanogara vese sezvikomba zviviri kuBeatrice. Mukadzi akatiza nechikomba uyoyo kuchibva kwazoitika rufu kauti urwere kumba kwana vabereki vake kuri kudhuze nekwaigara kweke achibva adzokera ikoko. Kudzokera kwaakaita ikoko Zimbabwe bvunza inini ndichakudza zvakaitika ikoko. Ndakachibata chimuti pa National FM ndinonzi kuda kwashe nyakuchena pa Ponzili kunoku kwa Mutare. Ndoziva kuti izvozvi pane zviri kupisa kunze uko. Ikoko kwa Mutare ikoko mukoma KB. Kune amai vanga vane vana vari kungofa murume wavo akafa. Vachibva vazoshevedzera zvikanzi imimika taurai zvamuri kuita mumwe wakafa imi sei muchisara mega kuchibva kwekoti itai zvipfuwo zvenyu zviuye paruvanzi zvitinei zviuye. Ndobva zvaya zvipfuwo zvauya zvikanzi huku iyi makaitenga kupi. Amai vaikwa kungobata huku kuita senge kuikanda mudenga ichibva yabhururuka huku ndiye bhururu zvachose iyo nanhasi huku yakaenda. Makambona huku inobhururuka kudaro. Chanza Isaac Duswa pamurewa arachipata chimuti vachada kubata bhozhongora vachada kusvisa nyaya pachimuti pa National FM unobatika sei. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndoda kundibata munodibata pa namba isina chipomero namba isinganyadzisi namba inonwira. Namba iyo inoti 0771 545 025 0771 545 025. Musabipa musatambira pairi uyezve kana mune zvamuri kuda kwandiri zvamunofungira ndinoziva tangai matura popo nje nebepa pandinongoshevedzera muchipfafaidza aiwa muri yeZimbabwe ndo namba yacho. Tinotenda baba Isabel vari kudzoka manje mushure mekunzwa kanau muntu ndi washangani pabodzi kana sutu vakunyudza gejo legezani katibve kuti baba Isabel vakatibatireko. Rikiti bu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti bu akapaka fembera kidodere kupi Beatrice chia uko kwa wakazotamira mushure mekunge vatiza murume nemudzimai. Ndinoya mukoma KB pane chandinoda muri chingobatsira neZimbabwe yese
kune vari kuchema mukoma KB ndakunodonhera kubhangeti paka bhangeti chako bhangeti chiri kuti tani naiwe bhozo kwandiri kutaura itsi bhangeti kuwadzana township ward 23 kansela Muganhiri. Okay, apa ndiri kuzama kuti ndinyatsopinda munzvimbo mutsinga nemumongo kuti vanhu muzive kuti tutaura nezvebabu vanoda kunzwisisa kana une hama dziri ikoko kana uchiziva ikoko ibva watopinda ikoko. right. Nyaya iripo mukoma KB ndeyekuti pane family ine vana vadiki vachangoroorana kana ndisingakanganisi makore emusikadzi anokona kuti aiwo 23 years kuna kuti mukomana ari ku 23 24 25 ipapo nekuti vese ichiri mhuri diki. Pamba panogara vana ava kana kuti mhuri iyi kumapatsi 7 dzamanheru kune mukadzi akasvika achibva anokadho kumukadzi ari pamba apa pane mhuri yandiri kutaura. Mhuri yandiri kutaura iyi ine mwana sikana ane 3 months dzekuberekwa karusava kari pazamo tikazi handie munoona murume wenyu ane girlfriend izvezvi murume ane girlfriend mai nenyaya yekuudzwa nemamwe mashoko anobatira kugara machopuchopu kuti ane girlfriend ndobva siya mwana akarara mumba ndokutanga kutiera chi mukadzi uyoyo ndiye mukadzi avachamuone amai kunodzoka kumba murume avachamuone kunodzoka kumba mwana amuchisina mumba. Tine 3 weeks izvezvi mwana ari kutsvaga mwana asikuwanika mushure mekuzosheedzwa kunzi uyamuone murume unyani chi ane girlfriend vachibuda chizodzoka mumba havasi kuwana chinhu girlfriend yavada kunoona murume haisi kuwanika murume wacho haasi kuwanika kudzoka mumba muchisina mwana abiwa mwana adisappear anga ari mwanaye anga ari mwanasikana ane 3 weeks ane 3 months ane 3 months asi zvaane 3 weeks mwana uyu atobiwa haasi kuwanika kubva ipapo. Munhu uyu mukadzi uyu akasvika akanoka padhoo achiudza mudzimai anga ari pamba apa kuti mhanyai muone murume wenyu ane girlfriend. Vanomuziva here? Havamuzivi mukoma KB. Handizivi kuti mhepo dzacho mukadzi uyu havamuzivi. Kungobuda kuti murume ane girlfriend ndofunga munhu andifarira kwakubuda kusiya mwana ruso wamumba mwana achawanikwe. Apo pamba panga pasina munhu. Anogara potuni nemurume wake anga ari mumba ndiye mwana mumba achawanike nanhasi mwana haasi kuwanika. So kutaura kwatiri kuita kuno kwanditika ndichitaura nakansela Muganhiri ndinotaura kuti vari kuzama kuti maprayers madzimai munzvimbo iyi kuti vachinamata ndiyo nzira vari kushandisa izvezvi kuti vangakwanisa sei kuti mwana uyu angoonekwa pati mwana haasi kuwanika. Nyaya iri kumapurisa hapana kana pane fungidziro pari kunzwika information yekunzi pakamboonekwa mwana kana pakaita sei mwana haasi kuwanika. Mukadzi akatora mwana uyu anga achivaudzwa kuti murume ane boyfriend ane girlfriend havamuzivi asi pakangobuda mumba pasina maminitsi vachinoshaya murume wakanga vinga kudzoka mumba mwana can't get. Anga ari mwana wawo wokutanga Zimbabwe muri kuchinzwa kachiri kubva kubhangeti. So aunza nyaya ndiani apa aunza nyaya vabereki kusanganisira kansela chavari kutoshevedzera kuti ndiri kurwadzikana munzvimbo vana vangu. So madzimai kwanza vari kugara vari pamunamato vachinamata zuva rega rega vachiungana ngatibatsiranei tingawana sei mwana uyu Mwari vangapindira sei. Kune vakambonzwawo here kusvika vakunza mashoko kuti tibatsirei kuti tingaite sei kuti timwana wedu but ripoti kumapurisa yakapindira. Zvakaoma kuti mudzimai uyu akasvika achinoka anga achitoziva kuti akaudza mashoko aya kumudzimai kuti murume wako ane girlfriend achavhunduka achareacta. Munhu anogara pasi kutoplana kuti tingaite sei kubata brain dzevanhu. Obvious achatomhanya kuti ari kupi kureva kuti iyeye haasiri akatora mwana. Pamwe kune vamwe vaitoti kana mukaona akufamba neni musara mopinda mumba ndofunga da dhiwa ranozoriboke kungoti handi KB. Zvakaoma Zimbabwe muri kunzwa kachichemo chiri kubva kakubhangeti pane mwana ane 3 months akashayikwa ari mwanasikana. Mushure mekutorwa pamba apo amai vacho vangaita sei vanga vabuda vachienda kunotsvaga murume anga chinzi ane girlfriend mwana asati wawanikwa. Saka kana pane ari kuona mwana akaona mwana uyu ingokwenyerai mapurisa ari padhuze kana kungoti bata kunoko kuitira kuti tibatsireka muri iyi. Hama neshamwari vari kutsvaga kamwana uyu. Zulu pahota famu akachibata chimuti icho kwadembo ya Zimbabwe ndiri manjira mukati bekufamba mukati bekufafedza mukati butsudzuro wamukaseko post
masiso nyati chimutima kabata kuti dze amukaseko honorable cancel honorable Matinyanya chimutima kabata kuti dze honorable chimutima kabata Maxon Jaji chimutima kabata kuti dze kwanza ndichisendri kufamba nacho hanze ndiri kuenda nacho ndakachiti dze iti ndebuzima gumete bizare kwa bulawe chenge basara madambosi pachenda mbuya kwanza chibata Cecilia Banda pamkanda butsu sapo kukaramba pazvipoto Isaac Ndevu akachibata muzi ari pasindoka pamocherera mtero wangu Star Given apo panova ndipo pane zvimazero mileage DVD varipo kabada chimoti paka topaita ikoko gokwe chako gokwe chiri kuti tani chakugokwe mkoma KB ndapindira munzvimbo inonzi Nemangwe Chief Nemangwe Sabhuku Kabila munzvimbo maChief Nemangwe Sabhuku Kabila mune musikana anogara akadanana nemukomana anobva kuGokwe Center mukudanana kwawo vane kereke vanonamata vari mukati mekunyengetera Jehovha Mwari mupenyu mukati mekutaura shoko raMwari vanotaura vachiti kana muchinge muchinyengetera masvika mukuva yemwanano munotorana nenzira yechiKristu uyezve hamutenderwi kusangana musati mave nemurume nemukadzi vakaroorana. So zvadaro Zimbabwe mukomana ari mukati mekudanana nemusikana wake akazosvika pakuona kuti ndakuda mudzimai wangu achibva anobvisa mari yekuti atore mukadzi wake akanokumbira musikana uyu nemari inokwenda kuita iyo 900 US akatobvisa roora akaroora zviri pamutemo achibva abvisa mari inokwenda kuita 900 US. Okay, abvisa 900 US achibva akumbira kuti achate nemusikana wake inzira yekukereke. Right, abvisa mari ndobva vakumbira achibva zvemuchato wavo ndobva vazokumbira kuti iwo vaende kunoteswa ropa ravo kuti achitora mukadzi wake. Pakuteswa kweropa apa mukadzi achiri kumba kwani kuropa kwavo asi taperekedzwa kupi kumba kwemurume wake varoorana mari yabviswa mukadzi achiri kumba kwavo vanzi mutendere kuita bonde mese kusvika masitora mukadzi vachibva vakumbira muchato then vachibva vati takuenda kunoteswa ropa vachipedza kuteswa ropa mukadzi wabva aenda kupi so akatanga kunobvisa roora akakumbira muchato vakachata. Yes, ndopa akazoenda kunoongororwa ropa. Okay. Aongororwa ropa vakaongororwa kekutanga pane chipatara chimwe chihombe chiri muGokwe Center. Mari dzavo sekutanga anoti murume ane utachiona weHIV positive mudzimai negative. Zvikanzi atitesti kamwe chete ndokutesti kepiri zvikanzi murume HIV positive mukadzi negative. Zvikanzi hakuna zvakadaro katichinje ndokuenda kechi3 murume HIV positive mukadzi negative. Kakatatu kana ndokuenda kechi4 murume HIV positive mukadzi negative. Zvadaro mukoma KP zvikanzi nemukadzi vadzokera kumba inini handikwanisi kuenda kunoroorwa nemurume ari positive ini ndiri negative. Vanhu vagara pasi mashe toita sei apo 900 yakatolaswa yakadiwa kai nekuti vabereki vari kuti aiwa raroora kai zviri pamutemo kaizvi ende vana vari mukereke zviri kudoitika tagara pasi kubva kwafundiswa kusvika kuhama kusvika kuvana vacho zvechokwadi vari kudanana asi vari kuchengeta mutemo wechikristu. So mukadzi pakangoti dedi handichakwanisi tendere kumberi mukomana achibva uya pamba pevabereki ndobva ungana zvikanzi mwana wanya ari kuti iye haachandidi kuti ndinotachiona zvabuda kumatest saka inini ndiri kukupai 3 days ndiri kukumbira 900 mukuwasha uyo mukuwasha kuna natezvara ndiri kukumbira 900 US yangu pa 3 days apa mari vakaenda sei vakadya. So vanobvunza vachiti kuti vachiti mukadzi inzwa nyaya yatina mari mukadzi ikodzero yake ari kuramba achiti panorwariwa ndini ende mwana ari kuti kune vamwe achiti imbogara pasi munzwisisikire hakuna here zvimwe zvinogona kuitika munogona kutovaka mukaita musha. Tinonzwawo vamwe vachiti kune vamwe varitogara vakadaro mukadzi ari kuti mukangondiendese kwakadaro chete mangwana ndiri muka ndakafa kwete nechirwere poison kana tambo
Ndozvari kutaura mwanasikana. Mwanasikana. Nokuti zvabuda pachena izvi. Kana muchiti azvishande tizvitevedzere sezvazviri. Taimbonotestirwei. Kutestirwa kureva kuti muda kuziva zviri kuitika kuti muenderere mberi neupenyu hwenyu. Saka inini makandimanikidza kuenda uko. Tambo kana poison ndobva ndafa. Mukwasha achibva ati 3 days ndikuda 900 yangu. Vabereki mari havachisina. So vabereki vaakubvunza Zimbabwe. Taifanira kusatesta vanhu here. Patakapiwa mari yatoziva kuti mwana wedu munhu akarongeka, taisafanira kuizve. Tichimirira zuva iri ratakasingaziveni. 2. Kuramba kwaita mwana musikana kuti handidi kuroorwa nemunhu ari positive imhosva here. Kumukwasha tinofanira kumudzorera here mari iyi nokuti ndiye aonekwa kuti abudisa zvinhu zvakonzeresa kuti wanano isaenderera kumberi. Kunyaya yekuti kana nyange mari tichiiwana kubva tadzi 3 days kana musina kutipa mari ndokusukisai kana kuti hondo. Tofanira kuti tiite sei? Mari hatichisina. Aunza nyaya paNational FM. Hama dzemukadzi vanatezvara havana mari. Pavakaenda kunoteswa anditi vanogara pasi before after panoitwa counseling. Ichokwadi. Vanoudzwa kuti hazvina mhosva kuti mumwe ari positive mumwe ari negative. Unokwanisaka kugarisana. Ichokwadi. Asi mukadzi mashoko haana kumagamuchira. Akati handisi ku. Aiwa inini ayai. Ende hazvimanikidzwa. Hazvimanikidzwa. Asi mukwasha ari kuti ndiri kuda chi? Keshi yangu. Roora rangu. 900. Chinekeo. Saka 3 days idzi dziri kupera rini? Dzopera nhasi. Dzopera nhasi. Ya. First Farai. Nabozhongora. Ndiri kupai 3 days. Shamari ndoda muye pano muno mustudio. Dzekugogoresa. Ndoda kupedzerai. Inina First Farai. Indimba gariya. Akajepa. Ndakachegera ndiri pasaidi. Utipedzerai wewe. Basa kuti andiyanzimeira wanda. Aiwa ndazviziva teki yako yanyanya kajepa. Ingaona tichike ikoko. Aiwa zvimwe muri yeZimbabwe. Mwana wevanhu kana asvika agona akagona First Farai akagona. Matrendero ari kuita song iyi. Izvozvi akabva abika video. Kukomplimenta song. Makaona energy anenge anayo here kuti kiweke. Energy yacho so. Aiwa Sando. Vakabika. Makagona mdara. Makabika. Abatani. Zvinonzi musati maroorana endai kumatest asi vanhu havanzwe. Hezvoka zvaitika. Ndinonzi big boy Zeza ndiri kunoko kudema. Hey. Nai Kanyemba naBhozho chinotanga kuroora nekuenda kumatesti chii? Ndini Alice Kandeya Mount Pleasant. Ndimutsoka sisi wangu Mai Divine na Nathaniel pa Eastview netimu Chimuti yese. Kwangu ndina Mai Kado hati zvinorwadza. Okay. Nikuti vanhu vanga neti arisiri kuenderera mberi. Kanyemba naBhozho uyu mukwasha ngadzikame hake nokuti iye ndiye ane problem. Ari kuda kudyisa munhu poison achiziva apa akuda akakubata apa ari kuda akakubata vanhu chibharo akadiko kutanga aenda kunoongororwa ropa asati abvisa mari. Ndinonzi Honorable Moyo pamucherengi paguruve ndikorokotedzeiwo nhasi ibirthday rangu. Honorable Moyo pamucherengi paguruve. Honorable Moyo pamucherengi guruve. Po rikiti vo. Zimbabwe. Vabereki vaunza nyaya vari kubvunza. Toita sei? Mari yakabviswa nemukwasha hapachisina. Apo vapiwa 3 days. Nasi last day. Iro izizi haisi huku iyo. Avo vaifanira kutanga vaongororwa ropa vasati vabhadhara pfuma tsano avo pakatobhaizika. Ndinonzi T-Bus padomboshawa pamvere chena. Zve 3 days hazvina basa izvo. Ngavatsvage mari yake vamudzosere. Ndinonzi Dickson Tiki pamatepa.
Ateki yacho. Kanyemba na Bozho mbavha iyo yekuba mwana dai vakanokora tsoka yake aidzoka nemwana chete agadzirwa. Ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown Glendale ndomutsa vagari vekwaMajor Brown nevagari vekwaWoola Farm na Alec Gweja Fani Mafuta Tenashe Gotora na Matthew Chiwara. Vanokora tsoka. Nyaya iri kutaura naLangton Chingoma. Kana kuti wanokosa tsoka. Tsoka inogona kunokorwa. Voita sei nayo? Kune kwaunoziva ndiko kuti vakaenda vanonobatsirwa. Tsoka inogona kunokorwa. Wodi? Mati mudzimai akayashinoka pamusuwo kubhangeti dzanga dziri nguvai? Mapasti 7 manero. Munonokora tsoka munoiziva kuti tsoka yacho ndiani? Mawandiro anenge akaita vanhu. Mafambiro anenge akaita murodhi. Murume uyo ndakutomuti muroyi zvakaita aitadza anzi aitanga audza munhu ndinonzi Bentley Chinava paHillside Harare. Murume uyu pakaitwa former test ndizvo achiramba iye pachake aizvitemba kuti aiwa ari negative kuramba kureva kuti zvinokonzeresa handizvisivi. Kanyemba na Bozho ko mufesi uyo speed ndei pakuda kudzoserwa mari ngadzikame kuva neHIV chavaifanira kakuita kutanga kunoteswa vabereki vemukadzi ngavanomhang'ara kupolisi kuti ndo zvakaitwa nemukwasha vanoita kakuti vanhu vataurirane. Ndinonzi hita nyakaringa baba ropa kwamurehwa Murenge village. Ndochokwadi anditi havafaniri kushungurudzwa naivo vanga vari mutarisiri wezvakanaka. Mukoma Kanyemba na Bozho, health is wealth. Tsano ngadzikame havo avo vakadi kutanga vaongororwa vasati vabvisa mari. Ndinonzi boss tate ndiri kunoku kuchitungwiza. Yapakaipa. Hanzi tsano dzikamai. Zvamaifanira kutanga asi ndo zvamakapedzisira. Izvozvo. Paifanira kutanga vaenda kunoongororwa ropa. Handiti? Yes. Ivo vakatanga kuroora. Vachibvoita muchato. Vachibvoisa kunoita sei? Kunoongororwa ropa. Handisi kuziva. Zimbabwe vabereki vemwanasikana voita sei? Nhasi idei number 3. Vese vanogara kuGokwe ikoko. Murume ari kuGokwe Senda, mukadzi anogara kunonzi kwaNemangwe, Chief Nemangwe, Sapo kuKabila. Mai Aisha Joe pamunamba ngavamupe mari. Anogona kakura ya mukadzi ozura yawo. Ameno Zimbabwe. Tibatsirei voita sei vabereki. Mari havasati vanayo. $900. $900. Anditi. Aisati yaoneka. Nasi last day. Voita sei. Apari kuvimbisa mapurisa kana hondo. Okay. Regai timbotengesa Kanyemba na Bozho. Vanhu vese vari vaviri vekuGokwe vakadhakwa. Kwete kupa problemu kumurume nokuti akabatwa HIV. Chakanaka kudzosera mari yemufesi uyo because vakarega kumupa mari. Ndanzwa kunhuhwa rufu. Ndinonzi Edwin Shamu pakazangarare weLiverpool bhaka pamwe cheteka neDynamos. Shoko iri ndiri kurinzwa mukoma KB. Izvo zvinhu zviri kuuya kumashure. Chokutanga ngatange tadzidzisana. Nokuti nyaya iyi yaitwa nemunhu 1 but haigumiri ipapa. Kune kwaichaenda. Mangwana vanhu ngavadzidze. Zvidzidzo zvedu zvinoti kudii tichitarisa panyaya iyi. Nokuti nyaya iri kuuya kumberi yanyaya yepfungwa dzevanhu. Dai pasina kuitika nyaya iyi rufu kana kuti ropa ramuri kutaura dai raisadeuka. Riri kukonzeresa nekuda kwezvaitika. Tofanira kuti tiite sei vanhu nechiratidzo chakafanana nenyaya iyi. Ena tikurudzire zvokudiwa kwerufu. Iye wacho zvakanaka zvitanga adzidziswe. Yes. Ndiri kuona sekunge vateereri vataura kuti pakatobhaizika. Chokutanga munoenda kunoongororwa ropa. Pasati pabviswa pfuma kana kuti roora. Musati machata baba Isabel. Muchiri 2. Pamunenge muchikandana shoko paya. Ipo paya. Moenda kunoongororwa ropa. Akungoti mabvuma machete. Yes. Zvatanga. Akakoti hogu. Ukamira sei. Message. Para message yabwera pano. 900 iyo. Kwairi kuita.
Bozho Nakanyemba. Okay. Bozho Nakanyemba. Uyu mukadzi akauya achidedza amai avo kuti murume wenyu ane girlfriend ndiye akuziva kune mwana. Police get busy. Havasi kumuziva mukadzi wacho. Amai avo vakangobuda mumba vane hasha kuti chokwadi murume wangu angaite girlfriend. Apa ndiri mwana mucheche. Ndine mwana mucheche. Vachibvongosiya mwana pokudu kuchi vakatanga kakuenda kupi kumashops kwanga kuchinzi kune murume wacho iye asiko. Regai ndingoti pfoko Tim Mashasha tinashe Gotora Brian Madziwanzira Shekman Matono Victor Katiyo Kelvin Joao London Brice Chingaipe Innocent Manyoso Denford Chari Regai Samuel Gwaya ndinonzi Trimo Liba pa Highlands takachibata chimote kuti dzvi. Okay, regai katinzwe kuti panyaya iyo. Okay, panyaya iyo zvakuda kugara pasi nevakuru vekuchechi kwacho vowirirana kuti vanodzosera rini mari yemukomana uyo anofanirwa kakudzoserwa mari yake. But zvisingangoye kuti 3 days ndipe mari yangu. I think period yakapiwa nemukomana kurwadziwa kuti akarambwa nemusikana waaida. Saka ndosaka kati 3 days aitoziva kuti pamwe kuwana kwanatezvara zvinogona kutonetsa. Ko akamboisandura kuti iye hanzvadzi yake iri kuti handikwanisi kuenda naizvo aimire wachiti kudi. Ya dai waro takwanisa kubata mukomana kana akasununguka kutaura. Tiri kuzama kubata vatete pana pafoni yavo iri kunetsa. Tichazama kuti tikabata vatete vanotipa nhamba dzemukomana nekuti havashaika nhamba dzemukomana ndibaba munini. Panyaya iyo zvakuda kugara pasi nevakuru vekuchechi kwacho vowirirana kuti vanodzosera sei mari yemukomana uyu anofanira kudzoserwa. Ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown Glendale mutsamuri yese yekwachirata kwandakaroora vanenge vakachibata chimuti kuti dzvigokwe pari kungodiwa payment plan. Ndinonzi baba tapiwa kuStone Ridge kujemu. So kana vasina mari I think the basic ameno tichaedza kakubata vanoziva nezvemutemo even vana advocate nyari maposa vatibatsire asi ndinofunga kuti izvozvi sezvo iri 29 minutes past 10 vasati vava nekeshi yacho vasati vava nemari vanatezvara vadii kusimuka vakananga kupi kumapurisa vanotaura nyaya iyi kwete kunoripota asi kuenda kupublic relations. Anodanwa mukwasha anodanwa mukwasha vogara pasi kana vachinyorerana pasi kuti vobvunzwa kuti imimi munokwanisa kakuwana mari iyi zvarini. Tokwanisa kuwana $10 pamwedzi asi inokwana ishakwana. Votaurirana voona ka payment plan. Okay, Zimbabwe tiri kuwirirana here kuti vanatezvara vanofanira kudzosera mukwasha mari yake. Ameno tisatanzwa nawo. Tiri kuwirirana here kuti vanatezvara vanofanira kudzosera mukwasha mari yake. 0718692244 ndizvo here kuti vanatezvara vanofanira kudzosera mukwasha kesi yake. Simudzai maoko toni. Yes. Kubva ipapo toenderera mberi. Gokwe ngaidzoserwe mari. Ndinonzi Mai Lili ndiri paBloomingdale. Hanzi ngaidzoserwe mari. Tiri kuwirirana here obvious. Achaveregekerwa kuvanhu vako. It's obvious. Mari inofanira kuita sei kudzoserwa. Ndinonzi chamunorwa chimusi pakadzambaira. Okay. KB na Bojo ngavadzosere mari. Ndinonzi Boss London Brice Chingaipe kumvurwi pedyo neMega Save. Okay. Hazviti. Okay, iyi ndingaida kuverengwa iyi. Hazviti kudzosera mari. Ndinonzi Godfrey Musekiwa paGlenville 7. Kodai vakaenderera mberi pasina kutestiwa mwana wevanhu vakafa zozobatwa kuti chakatangira uku aitawo sei. Sei muri kuti mari haifaniri kudzoserwa. Mari ngaidzoswe. Ndinonzi Enoki Nyambo paCode Comfort. Ndiri kuona vazhinji vari kushedzera kuti mari ngaite sei ngaidzoserwe. Mari inofanira kudzokera. Ndinonzi Patrick Majonga ndiri kunoko kuchitungwiza. Brighton Murimba paBocha mari ngaidzoserwe. KB na Bosho. Ndinonzi Benjamin Boka pachitungwiza. Achitungwiza musaijerere baba Isabel. Mabatiro anoitwa chimuti. Mari ngaidzoserwe asi murume uyo anenge atove dambudziko. Okay, sei madaro
ndini Mai Clinty paHighfield vakachibata chimuti kuti dzvi. Regai katinzwe nawo muntondi watonga pabodzi kana Nambia. Tiri kudzoka manje tichiendera mberi nacho chirongwa Boshongora segment part 3 yamudati yamakutu ndiyo kanyumbani ya mpepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Tawe zatu gopa na 28 minutes to 11. Legezani kati vemfeso muntondi watonga pabodzi kana Nambia. Papa Isabel. Papa. Mazvinzwa ka? Yes. Vaterere vanga vachiziva. Vanga vachiti yes mari ngaidzoserwe. Asi nguva iyi. Asi pane zvandazonzwisa papa. Chinhu chakonzeresa kuti vanhu vasakwanise kuita kunotestwa nenguva. Vanhu vaigona kutestwa nenguva. But chinhu chavanonotsa mutemo wekuchechi wekuti hamusangane. Dai vanhu vaikwanisa kungoti chero vari kuchechi chero vasati varoorana vanosangana vachiita zvinhu zvavo. Dai vakamhanya chopichopi because kusangana ndokunokonzera vanhu kuti katesewe. Baba Isabel ndiorambirana nemi papa. Kuchi kuti mutemo wekuchechi ndiwo vakavanonotsa kuti vaende kunotestwa. Dai kuri kuti mutemo waiti munosangana zvenyu pamadira vaida kutestwa. Chakatanga chii kukanda shoko here kana kuti kuenda kuchechi kwavakaita kuti vanotaurana kuti ndakudanana naningi. Chakatanga ikereke ndo vasangana kuchechi. Chakakanda kukanda shoko kunzwisisana vakazoenda kunozviratidza kuchechi. Saka vafana kuita sei? Vakadanana ipapo. Zimbabwe tingati susu mutemo wekuchechi ndiwakakanganisira wakakonzesa kuti vanooneka kuenda kunotestwa. Ivi 0718692244 Bozo na Bonzo. Chekutanga musakakame kana makutaura zita rangu. Uyo mukwasha wekugokwe aizviziva here kuti ndo mamiriro akaita ropa rake kana kuti akatotanga kuzvizivira ipapo. Ndideidzeiwo katatu. Ndinonzi Owen Mahure pamasvingo kubhikita kunonzi kubeta. Yes. Katatu. Chekutanga atotaura pano aisa disclaimer. Musakanga. Bozo na Bonzo chekutanga musakakama kana makutaura zita rangu. Uyo mukwasha aizviziva here kuti ndo mamiriro akaita ropa rake akatotanga kuzvizivira ipapo. Ndidanidzeiwo katatu ndinonzi Owen Mahure masvingo bhikita kunonzi kubeta. Ndizoka Owen Mahure. Rikiti bo. Okay, regatinzwa kuti mumwe atumira panapa ndiani. Clayton Zuru kumadziwe kurafingora. KB Mufesi uyo ngadzikame hapana mari yanofanaka kudzoserwa akamhanya ndiye Mambara. Okay, ndiye Marasha hafani kudzoka kuwange. Ndini ndadaro Clayton Zuru kumadziwe kurafingora. Vemutemo vataura wani kuti anofana kudzoserwa mari yake. Asi zvine hunhu neunyoro. Yes. Nekuwirirana. Kwete zvakaite zvekudhimanda 3 days. Aiwa zvisirezvo. Ngavaende kudare ramambo vogara pasi kuti vaite sei vataurirane. Tinotenda Zimbabwe 19 minutes past 11 Baba Isabel vachanyudza gejo manje chemurume akatiza kamudzimai, mudzimai akatiza kamurume wake vachibva vaenda kwavakaenda, asi pane zvakazoitika. Titenderei tipinde kamuchitoro neCoolTech. Baba Isabel pane message iri pano. Tati ndiiverenge kuitira kuti tibatsirane. Chokwadi. Kanyemba na Bosho. Musikana uyu akangwarisa. Akabhadhara vanotesa. Anga agara asingade blast avo. The talisman is always right. Hakuna zvakadaro. Iropa rako raunoenda naro rotariswa pamushini. Yes. Roonekwa kuti pane utachiwana here. Paya. Ndosaka vachiti kana ukateswa ukabuda negative or positive vanoti enda zvakare matest. Ende kodzere kuenda kwaunoda. Iye kwaunoda. Unoteswa woenda zvakare. Anditika panenge panechi vakatoenda 4 times. Saka hakuna zvakadaro. Aiwaka hapana kubhadharana kwakaitika apo. Ndo zvitoripo handiti. Ndo zvitoripo. Okay, Baba Isabel, are you ready kuti mutsudzure chimwe? Musati matsudzura regaika timbodai. Ana veZimbabwe vanoimba Baba Isabel. Havanogona kana ngoma kedu. Ndi excuse koyo. Aiwa. Komana anonzi Alvin Imani. Ndagara anongonzwika koyo.
anongonzikiwa kuti ndiye XQ trademark anogona ayo anogona kanyemba naphozvo panyaya yekugokwe vanatezvara ngavazame nepavanogona kudzosera mukwasha mari yake even vasina kuenda kumatare zvinogona kumunonokera zvekumatare izvo saka kudzivirira kuri nani pane kurapa kumukwasha ndinoti dzora hasha upiwe mari yako ndinonzi kuponzi chigaga kuEpiworth mashoko kwa mashoko aya dzora hasha mukwasha vanatezvara itayo zano rekuti mukwanise kudzorawo mari yemunhu zvinhu zvinobuditsa mashoko akarongeka ichokwadi vanoramba uchifambidzana ndizvozvo chakauya acho ndizvozvo fafaidzai baba Isabel ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mandiri mukati mekufafaidza mamukaseiko richitori constable mulabo akabada chimuti aripo south park ipapo wamukaseiko mainokutenda kwanzi ndishedzewo katatu mainokutenda vanomuti Charlotte Mutsambi aripo paHighfields apa akabada chimoto wamukaseiko Milba Marumisa pamwe chete namukoma wangu Mr. Shoniwa chimuti wakabata wamukaseiko wadzanai ari pawasu bapo akabata chimuti pazindokapo wamukaseiko Tenford Chari pamwe chete na Bishop Mariwa akabata chimuti wamukaseiko wakabata chimuti Mofela Clever Takawira akabata chimuti pamwe chete na Constable Gwena varipo pa Everton chimuti wakabata paka 07 Bowera chiri kuti kudini kubhowera mukoma KB kune nyaya yakaitika kubhowera ndikuti kune murume nzvimbo yandikuita rinonzi kubhowera kumudanga murambinda chifi nyashanu sabhuku murehwa kune murume akadanana nemukadzi wemunhu vadanana nemukadzi wemunhu mukadzi achibva azviziva kuti mukadzi wangu danana nemurume uyu murume uya wemunhu ndobva atiza nemukadzi wemunhu mushure mekuti mukadzi wangu aziva kuti ndadana nemukadzi wanhengi ndobva ndarwa pasi nemukadzi wemunhu paakatiza nemukadzi uyu akabva aenda kunonzi kuBeatrice kubva kubhoera nyaya yandiri kutaura yakutosvika 7 years asi ine nyaya yazobuda nhasi okay ndokubva vanoita vana 2 vari kuBeatrice vachigara ikoko uyu akatizwa nemurume uyu angasati hake ane vana asi uyu akatiza nemurume wemunhu uyu anga vana 4 akatomboenda nevana vakazodzoka zvavo kuna baba vavo ivo vachibvasara neupenyu hwavo varipo 2 murume wemunhu nemukadzi wemunhu vachibvasara kuBeatrice ndobva vatoita vana 2 kuBeatrice variko ikoko mukadzi uyu atiza nechikomba uyu akasiya murume wake nevana kwasabhuku murehwa uko anobva kwabetera apa paakatiza pavanga vari kwasabhuku murehwa apa asi kumusha kwake kwaakaroorwa achibva kunonzi kwabetera baba vake kwabetera uku uchibva kwaita urwere ndobva akwira bhazi kubva kuBeatrice achienda kwabetera but yese ibhoweraka ndobva anopinda ikoko ndobva aona hama dzake akasvika ari musi weFriday Saturday ndobva akwira bhazi ndobva anoburikira kwamurehwa kumurume wewe akatiza uyoyo ndokudzika pabhasi stop ndokugamuchirwa nemurume wake wakatiza uya ndobva arara ikoko kubaba vekuBeatrice vari kupi vasara kuBeatrice ka ari kuti mudzimai aenda kuurwere hwababa vatezvara okay ndobva aenda kwabetera ndobva anorara kumba kwemurume wake wakudhara uyoyo mangwana kuseni svondo achidzokera kupi kuBeatrice achidzokera kuBeatrice achinosvika kuBeatrice ndobva asvika achingoti baba haina nchada ini ndokusiya murume uya wechikomba chiya nevana vacho 2 ikoko ndokudzokera izvo zvikutaura kune kwatiri vari mamurehwa village vanotofamba uripo to hange utasekera charoorana andiri yasimudza mbada tirove pakatsikatsika andiri yasimudza mbada tirove pakatsikatsika simudza mbada pakatsikatsika simudza mbada iva pakatsikatsika yere telefoni tewere pinifo yere telefoni tewere pinifo reporting to the angel Ndiani kwakataka kusiva kuti kunabata kwakakosha panyika akazotevera apa kunabata pachimuti akazoziva kuti zvakakodzera akapedzesera pakutenda Mother Mary pioro
Teni oroshi weripidi 4 Jumanja wakachiweba kimilikiaji 7 horobaiti Teni oroshi weripidi 4 Wakachiweb Teni oroshi Akiroshi Lakiroshi Betera Po Rigidi Bu So achikomba vasara vajira vasiwa nevana 2 apo mukadzi wavo akatorwa pasi akaenda vakasiyiwa vasina mhuri yavainayo saka izvezvo achikomba vasara kuBeatrice. So ndanga ndawana nhamba dzaachikomba ndiri kufungidzira ndakanga satora nhamba because pandazada kuzama kuvabata ndaona munhu asiriye because iyo chikomba pachacho ndanga ndichida kutaurawo nawo vatiudzewo saidhi ravo kuti nguva yavakabuda nemukadzi wemunhu vachienda iko zvino zvinhasi uno mukadzi uyu vati vana 2 naye vasiyiwawo futi nevana 2 mukadzi uyu abva adzokera kumurume wake achidzokera kumurume wake abva gamuchiro. Baba Isabel, drama iri riri kuitika muZimbabwe here. iZimbabwe inzwe baba ndati bhoera batai makadaro timbochinyuturaiza ichi chekubhoera ichi. Yes. Tomboshedza Pastor H. Muchefa. Tinotenda bhohwera zvivindi zvacho dai matare achiripisa both murume nemukadzi vanenge vaita mashiripiti akadai. Ndinonzi Thomas Mateta ndiri kuCape Town kuSouth Africa. Zvatinoitira munyika muno kiki pamukadzi wemunhu hapamihwe unofa neBP chete. Ndidaidzei katatu ndinonzi Hard Life Mangava kana kuti Baba Shelter ndiri kumuzansi kuSouth Africa. Hard Life Mangava kana kuti Baba Shelter kuSouth Africa wakachibata chimuti kuti dzvi. Baba Isabel, mati musamhanyika mati bhoera chii chakaitika? Muri yeZimbabwe ndine nyaya yekubhowera kumudanga Murambinda Chifinyashanu Sabhuku Murewa. Okay. Kwa Sabhuku Murewa uko kune murume akadana nemukadzi wemunhu. Murume zvakadana nemukadzi wemunhu mukadzi wake akabvaziva kuti murume wangu adana nemukadzi wanenge. Paakazviziva zvazikana izvozvo zvatozikanwa masaidhi ese murume achibva tiza nemukadzi wemunhu uyu vachibva vaenda kunogara kuBeatrice. Iye murume akatiza nemudzimai wemuridzi uyu anga ane mhuri. Vese mukadzi anga nemurume murume anga nemukadzi. Okay. But murume akatiza nemukadzi wemunhu anga asina mwana nemukadzi wake. Asi mukadzi akatiza nechikomba anga ine vana 4 nemurume wake. Mukadzi uyu achibva tiza nevana vake 4 nechikomba ndokuenda kuBeatrice. But vana vakazodzoka kumba kwa baba wavo achibva Sara mukomana nemusikana vasara ikoko zvinhu zvaane 7 years kusvikira izvezvi vatova nevana 2 murume mukadzi nechikomba vachigara vari kuBeatrice. Mukadzi uyu akatiza nechikomba achienda kuBeatrice. Vabereki vake vanobva kubhoera zvakare kunonzi kwaBetera. Kwakanzi kuti kwaita urwere huriko. Mukadzi uyu ukutiza nechikomba achibva kuBeatrice achibva aenda kupi? Achibva aenda kwani? Achibva aenda kwaBetera. Achina kunoona chi? Urwere huriko. Aenda kunoona urwere huriko. Achibva ikoko akabva fonera nemurume wake achiti ndadzoka ndiri kwenda baba kwaBetera. Zvikanzi uyani kupi? Uyani kumba. Mukadzi uyu akabvako iri Friday. Ndobva aenda kwaBetera. Ndokunoburuka pabus stop kwa Murewa. Ndokusangana nemurume wake wakudhara uya. Ndobva arara ikoko nemurume wake. Sunday ndokuzomuka achidzokera kuBeatrice kuchikomba chaane vana 2 nacho chiya chaakambotiza nacho chiya. Achisvika kwachibva ati kuchikomba chiya chine vana 2. Baba, haini nachada. Ndakudzokera. Zvikanzi chokwadi zvikanzi shamari sara nevana vako achibva atosiya murume nevana vake. Iko zvino zvadzoka kwaMurewa kutogara nemurume wake kutanga wakambotiza uyo. Ko iye murume akambotizwa nemudzimai uyu anga asati aroora here pa 7 years. Aiwa hana mukadzi akatobva gamuchira mukadzi. Izvezvi nhoroondo iri munzvimbo ndeyekuti pese pavari kufamba vase makandozviita mukomana nemusikana vachangoroora izvezvo kumvura nekumvura varipo tu. Aunza nyaya ndiani? Vagari vemunzvimbo zvikadzi zvinhu zvakadai sezvotidzidzisa chiizwa kurarama izvo. Saka ndaitori nenhamba dzechikomba chekutizwa chikuBeatrice ichi pandadzifona dzabva dzarasika. Ndinoda kutaura nacho. Saka vaunza nyaya ndewekubhoera kuti mukomana asiyiwa zvakare
kubitirisi apo mkazi wake akaenda aiwa munhu wamunofanira kubata nomufana kutsvaga amai ava vekutiza murume vakadzokerako anditi vakatiza murume vane vana 4 vachibva vaenda kuBeatrice nechikomba vachibva vazoenda kumusha kunoona urwere vakatosvika nekuurwere vakasvika pavakabva kuurwere vachibva vaenda kuex husband ndoko vanorara ikoko ndokunorara ikoko hamiri kuti nezvipi zvakazofadza kusvika vakuti kuchikomba richadida kudzokera Bowera muriko here Bowera batibatei pa 0713938538 kana kutumira WhatsApp pa WhatsApp number pa 0718692244 Avaiwe baba Isabel baba Isabel Bowera baba Isabel ai tsvagai nhamba dzemudzimai uyu atoabata wekumbotiza murume akaenda kuchikomba. Inini kana vachitendera vese kutaura nese kubva kumurume akambotizwa akadzokerwa nomukadzi nechikomba kana mukadzi akaenda wacho mushure mekutizwa nemwe murume ari kutizwa gadi bati kiki ndakarorwa kuBowera musadaro ma07 iyi yakaoma amai avo vakaoma baba ava vachatizwa ngavatoziva masystem emunhu wavo ndinonzi maiti chikudza kwaziko ndofuka zvine maloni kangukwana matebs akakwana imi maiti chikudza kwaziko mati mudzimai uyu anogona kutiza futi murume wake akazvijaire ko chimbomirai izvozvo baba Isabel Bowera 07 muri kuona drama iri apane drama refu apa pada kumboitwa firimu chairo iri firimu chairo rinobuda pa ZBC TV 6 minutes past 12 ndo pafika nthawe pale manje KB na Bozho chikomba icho ngachisatsamwe chokuBeatrice achadzoka hake mukadzi uyo atojairira ndinonzi kuda kwashe makoni ndiri kuchitongweza zvatoa muropa izvo vachichinjaniswa havo avaiwe 7 minutes past 12 ndo pafika nthawe pale vanga vachikomenta nyaya yematauro yekubhangeti ichokwadi yamai vakanokerwa kuma7 manheru ichokwadi zvikanzi murume wenyu ane girlfriend apo nemunhukadzi wavasingazivi yes ivo vachibva vangobuda vane hasha vakananga kumashops vachisiya karusva vari mumba ichokwadi vachinoshayiwa murume vachidzoka vari kuona mwana hamuna zvikanzi ngatirege kuwanza hasha ichokwadi ichocho ndozvavasina kuona okay 9 minutes past 12 tichirika mustudio tichirimoka mustudio kubudikidza kane chirongwa Bozhongora segment regai katimbodai mudzimai uyo wekuBowera maifana kungomupaka zita rokuti penga udzoke kwa muna kunyora zita renyu wani musakangane kunyora zita uye kuti muri kutumira mamessages muri kupi Wilbert Mapani chitungwiza padhedhi pariseiko nhasi ndoziva kuti mabhamba investments akachibata chimuti muna Harare Street Trimo Chirubvu Giant wemabhatiri Ototeri Terence Chidongo yes pamwe chete kana Boss Chinyoka varimi muriko here uko tinotenda Bozho nakanyemba tokumbirawo kamuise piki remwana wekubiwa kuitira kuti vanenge vamuona vamhangere kumapurisa ndinonzi maingoni ndiri kunoko kwa Mutare kuriseiko kwa Mutare nhasi baba Isabel hanzi kana pane piki remwana akabiwa kubhangeti tiri kukumbirawo pa WhatsApp channel kana pa Facebook yeNational FM Zimu kuitira kuti vanenge vaona mwana vaite sei vamhangere kumapurisa chataura ndofunga vabereki vari kuzinzwa sokunzwa kweta chichemo chavo kubva kuna kansela nevatungamiri vari momo kuti vaite sei vatibatsirewo sokunzwa kwamuri kuita ndichavabata kuti vatipowo piki torikanda kuti vanhu vazive nokuona kuti vanenge vaona vakwanise kuziva tinotenda baba Isabel vari kutsigira nyaya yekubhangeti yamataura ichokwadi yemwana akashayikwa ari kutsvagwa ingotitumira kapiki tiisewo pa National FM WhatsApp channel pamwe chete kane pa National FM Facebook page kuitira kuti vanenge vaona mwana vazivise mapurisa anenge ari pedyo Premier Soccer League Kasolaga Premier Soccer League match day number 19 musi weSaturday 20 June 2026 kuluveve Bulawayo Chiefs ichabvina kana Agama
Kariba ku Ascot Stadium. Tel 1 versus Moz FC. Hart Stadium Waterfalls FC Hunters versus Simba Bora ku Baobab. Ngezi Platinum Stars versus Scotland FC ku Rufaro. Herenchos College inenge ichikuyana mapikiti na Cape United. Mutambo watichapaika live pachimuti musuwa mugovera Sunday 21 June 2026. Hard Rock versus ZPC Kariba ku Chawanda. Manika Diamonds versus FC Platinum ku Sakuva. Triangle United versus Chicken Inn ku Gibo. Then the big one Babafield Stadium Highlanders versus Dynamos. Munofunga kuti mutambo chapera seiko. Highlanders versus Dynamos. Tinenge chupai zvakareka live pachimuti musuwe Sunday. Ndo kumira kakuraita mafixtures ya match day number 19 Kasolaga Premier Soccer League. Mukadzi uyo panofira hapa zivi kuti zvikomba 2 here kuita kuchinjanisa. Vakadzi kunge ari kuchinjanisa hembe 1 day zvichamuwana. Varume vese vari tundu nofunga vakapfuwirwa. Hapana zvavachaziva. Ndinonzi Sabhuku Karamba pazvipoto. Ndakachibata chimuti. Sabhuku Mr. Magirazi. Yes, Mr. Magirazi. Zviri kuitwa nemudzimai uyo ka. Ari konzeresa. Dai waro takwanisa kakumbata titaure naye. Tinzwe kuti chi. Ende mukatarisa mukoma KB nyaya dzakada kufanana. Ndiyo nyaya futi yemukadzi wekudhaya wayo. Wokuti arorwa nemurume asiyana arorwa nemumwe. Akudzokera kunoita futi mwana nemurume wakasiyana naye. Ndizvo kaizvo. Ndizvo izvo. Endi chichakazoitika. Chichakazoitika rufu. Kazoitika rufu apa. Okay. Tinodzoka mangwana maita basa Zimbabwe nokucherera kwenyu 23 minutes to 1 mitambo ye 2026 FIFA World Cup iri kuenderera mberi nezuro. Portugal 1, DR Congo 1, then England 4, Croatia 2, Ghana yakagogodza Panama 1-0, Uzbekistan 1, Colombia 3. Mitambo iri kuenderera mberi nhasi nengwa dza 6 o'clock manheru. Czech Republic versus South Africa mu group A. Mu group B 9 o'clock Switzerland versus Bosnia Herzegovina. Then 12 o'clock Canada versus Qatar mu group B. 3 o'clock makuseni mangwana Mexico versus South Korea. Ndiyo minangu ya mitambo inenge ka ichibviniwa ka ku 2026 FIFA World Cup final iri kubvinirwa ka ku Canada, Mexico pabodzi na United States of America. Mangwana nichatanga nechepamutare chamai vane vana vari kurwara pamba reukama vaungana kuti batsirane. Akubvunza kuti huku iyi isai zvifuwo zvenyu panapa kwakusumudza huku kana mudenga huku chibva yaenda zvachose. Amai zvikanzizvo huku kana isina kudzoka panapa impa chenyu ndima chona zvokuita. Amai vende kufadona pasi kwakutostroka ipapo zvikanzi kusvikira mafonera kwakaenda huku. Kana musina kufonera kwakaenda huku amumuki pamakarara. Tichakupa nyaya yeyu mangwana. Papa Isabel, ichi chokugokwe ichi ona zviri kuita WhatsApp messages. Ndaona chitambura kuvegera muzuko. Pari zvino tabata advocate. Yes. Nyari Maposa. Kuti vatibatsire kubudikidza kane nyaya iyi vanonzwisisa nezvemutemo. Mangwanani mamuka seiko advovo. Good morning, mamuka seiko Zimbabwe. Aiwa, network yenyu inenge iri kuti netsei. Muripo muri kutinzwa here? Ndiripo ndinokunzwai. Ina muri kundinzwa here? Zvakanakisisa. Mainzwa nyaya yepagokwe? Ndainzwa nyaya iyi yaparurwa izvi. Zvatingataura nenyaya yepagokwe ndezvekuti chekutanga vanhu vasati varoorana musati matopinda muwanano yacho kubvisirana pfuma endai mundotarisa mundoongororwa ropa. Izvozvo zvakatokosha nomuga zvinogara chingotaurwa pamatv pamaredhiyo chichinyi. Nemhaka yendeyekuti nyaya yeHIV inyaya yakakosha yekuti umwe nomumwe azive kuti iye akamira sei uye umwe wake akamira sei uye ari kuzvida here, anozvikwanisa here zvekupinda muwanano nemunhu akadai. Tozviziva zvedu kuti kwane nemishonga namapiritsi anomwiwa, saka kuva HIV positive kwakuita sekunge munhu ane BP kana kuti ane diabetes. Asi kune vamwe vanoti ina handizvikwanisi, chero wacho ane BP tikaona kuti une BP ndogona kutoti tenhangu zvemunhu ane BP handizvikwanisi kana kuti ane diabetes handitika, nekuti chinhu chinonzi marriage kana kuti wanano chinhu chinofanira kuitwa munhu uchida nemwoyo wese, uchifara, uchiziva kuti ndezveupenyu hwese, uyezve zvichazova nechekuita nevana vamuchazova navo.
saka izvozvo chekutanga ndechekutoti vese vari vaviri ava vatori nemhosva panyaya iyi yekuti vakatanga kumedza kutenga kuchadinai kuchada. Saka vanhu vese vanenge vachiti uda kupinda muwanano tongokumbirisawo kuti tisatapinda mumutemo, tokumbirisawo kuti endei mundoongororwa ropa. Handiti uyezve budiranai pachena. Kana une mwana taura kuti ndine mwana, kana une rimwe dambudziko reutano taura kuti ndine dambudziko rakadai reutano, kana budiranai pachena nekuti zvichangozobuda ende hapana anoda kuzonzwawo sekunge apinzwa muchizarira asingazvizivi. Ndizvoka saka tongoti ende handizozivi, handidi kufungidzira kuti mukoma wangu wokugoko yava vanga vasingazivi. Handitika nekuti munhu unofanira kunge uchimbogara uchipotarisa kuti wakamira sei pautano hwako, asi tongoti chero dei vanga vasingazivi. Ndizvoka sisava vanobvumidzwa zviro kwazvo kuti vati bodo ini handikwanisi, sevanhu vanga vakazvichengetedza vasiri kuenda pabonde. Handitika pamutemo chapo kana muchiti vakachata ndotarisira kuti vakapiwa marriage certificate, kana chitupa chemuchato, vanobvumidzwa kuti vandoita annulment. Asi apa tikutaura hedu kucivil court. Asi nyaya iri kutaurwa iri mudariro inyaya yeroora, kuti saka zvinoita here kuti munhu adinai adzosegwe roora yake kuda roora rake kuda. Rega inongotarisa just very briefly kuti tione kuti iwo mutemo unomboti chinyi. Kana tichitarisa nyaya yeroora tiri kutarisa customary law, kureva kuti tiri kutarisa zvinoitwa patsika namagariro edu. Hazvina kunyorwa mumatsamba emutemo, mastatutes namaacts hamuzviwani imomo. Zvinongonzi aiwa zvinoenda kumatare anani nai, matare ana chifu, matare ana sabhuku zvichinda zvakadaro, kana ana saduni. Takatarisa izvozvo, pane nguvawo dzinoitika mutsika namagariro edu kuti shuwa pfuma inogona kudzorerwa. Chinokonzeresa kuti pfuma inzi inogona kudzorerwa, chekutanga tingangotarisa kuti kana tongoti sokuti mudzimai anenge aita cheupombwe. Handitika nekuti ari kubvisa apa tikutarisa kuti mudzimai kwete kuti tiri kusunungura varume panyaya yeupombwe ba, asi tiri kutarisa kuti anobvisa roora murume achibvisa kumhuri yemukadzi. Ndizvozvo saka ende anenge achitarisira kuti ndoda kudzoserwa murume kubva kumhuri yemukadzi. Saka toti kana mukadzi akaita cheupombwe, handitika kana kuti kana pakatarisa kuti paita yatinoti muchirungu severe deception, kunyengedza kwakaomarara. Handitika ende papapa togona kutotarisa futi kuti murume kuda ndiye aita severe deception, nokuti severe deception KB hazvibudi zvekuti munhu ungangoti ndokopinda muwanano naningi hongu ane chirwere chakadai, handina kumuudza ende akundiramba, ari kundirambire ndidzoserei pfuma yangu. Apa pakutotariswa kuti ane mhosva ndiani, who is to blame. Saka tikatarisa kuti number one ari kuti inini handichadi mukadzi. Handiti dei achingoti handichadi hangu. Handitika shuwa mukomana anogona kuti oendawo ndoti ndidzosereiwo zvinhu zvangu, asi totarisa chikonzero chekuramba kwemusikana. Ndomusikana uyu mukomana wake anga achimuda, vakatodanana vakachengetana, vakasvika pakuwanana, vakasvika pakuchata, ari kumuda, asi munhu waari kuroorana naye haazi munhu waari kunatsokuziva. Azoziva paya kuti munhu uyu mamiriro ake inini handizvikwanisi. Pane wamuka pawo inonzi chinyi blame, kana kuti toti chinyi yekuti unoti iwe uri kurambira iyoyo akadi mhosva. Thank you. But tangamupa here mhosva musikana yekuti anoti inini handizvikwanisi. Pane zvaunokwanisa nezvausingakwanisi. Zvavanoti uri kuda nemunhu kuda ane gumbo rimwe chete, ane prosthetic leg, haakuudzi nekuti muri kuti kati tiri kuchengetana. Ende tine urombo chose pakuti varume vazhinji vanoda kufarira nyaya yekuti ngatichengetane. Dzimwe nguva vanenge vane chavakaviga, chekuzoti wamumboona kuti izvo ziso rakubviswa rakuiswa apa,
mazino akubviswa akuiswapo, gumbo rakubviswa rakuiswapo, zvikanzi hanzi dai vedu vemunhu zvoopera ndakatarisa. Asi munobata nyaya iripoka yekuti pane vamwe vane kakunyengedza, asi pakunyengedza voisa kauchene mukati. Saka ndosaka chiti tiri kuda full disclosure. Saka kana taakutarisa chero nyaya dzachona dzaakutongwa namambo kana dzaakutongwa pamatare edu nanatete nanani, vanenge vachibvunza kuti ko iwewe sei usina kuudza munhu uyu ichi. Asi tazotarisa tikati tongoti anga asingazivi, nokuti vamwe vanototya, totozviziva inini kuti vazhinji vanoti aina ndinoongorori ko ndikazoona zvakamira so ndozoita sei. Asi vamwe vanongotya, havangoendi kundochekwa, asi vazondotariswa kudaro vazotoongororwawo utano hweropa. Handitika zvazoitika matarisana muri vaviri kuti iwewe wakachena, inini ndabatwa ndine utachiwana. Pane mumwe musikana kana kuti mukomana anogona kuti inini hangu ndozvikwanisa, munhu wangu ndomuda, ngapinde pamapiritsi toshandisa zvokudzivirira. Pane mhuri dzakawanda dziri kushanda dzakadaro nekudanana kwavo, nekuti iye anoti ndozvikwanisa uye rudo rwangu rukuru kupfuura chigozhero chasimuka ichi. Asi pane umwewo sesasisi vangu vari kuti nandine nei handizvikwanisi. Ende kana achiti handizvikwanisi kudaro, ndoona sekuti zvezvakanaka panyaya iyoyi kuti kana pachiongororwa nyaya iyi kumatare edu, notinesari kumakoti asi kumatare ana mamba awanditika, kuti vatarise kuti shuwa musikana haana dambudziko iyi, mhosva haana yekuti ari kuti inini handichakwanisi. Asi anogonawo kuvawo partly to blame, angona kuva nekachidimbu kemhosva kekuti havana kupepuka panguva yangu vasina kupepuka, vazorangarira bako wivhi yatota. Yes, vanaiwa nemvura. Vanaiwa nemvura, maona mvura yanaya. Saka iyewo she is also partly to blame, nekuti vese vanga vachitarisirwa, nokuti iye nepfungwa dzake idzi ari munhu chaichai akati hanze toongororwa tisati tapinda, aide asina kutopindawomo. Uyu murume aide asina kubudisa $900 yake. Saka ndinoona sokuti panyaya iyoyi takatarisa mativi ese, handioni pakashata kuti vana tezhara vati aiwa tichangokudzosera chidimbu nepatokwanisa, zvokuti takatola mari yese yakatopera, aiwa kamari inochagwa ichichagwa. Kune mombe futi zvedziriko dzinotengeswa, kune nokuti haazi kamunhu wana akapiwa mari apa. Handitika idare musha wese. Handitika saka chero mukati kuda kuna hanzvadzi iri kuGermany, kuda kuna sisi vari kuSouth Africa, titumirewo tichidzosere munhu zvinhu zvake, nokuti wedu ari kuti haazvikwanisi ende tiri kugamuchira kusazvikwanisa kwake. Handiti hatisi kuzomufosekedza. Asi vangaendesei advocate nokuti mukwasha akavapa 3 days and 3 days idzi dziri kupera nhasi, iwo havana kana sendi, voita sei kuitira kuti vanyatsokugarisana zvakanaka, vopedzerana zvakanaka, paite closure yakanaka pakati pemhuri mbiri idzi? Aiwa, ngavachienda manje kumatare edzimhosva, maona nyaya iripo kuti isusu tiri kunzwisisa nyaya iripo. Mwana wedu ari kuti akundikana. Handitika ende zviro kwazvowo mwana weduwo aide akapepukawo akatarisa nyaya iyi asati apinda, tisati tagamuchira mari, nokuti isusu patakagamuchira mari taifunga kuti vanhu vagadzirisana chinyi zvinhu zvavo. Hazvisika zvinhu zvinobvunzwa pamaroro izvo zvokuti tisati tagamuchira itsvakai kuno yenyu kana vhuramuromo yenyu makandoongororwa ropa here. Hapana anombobvunza izvozvo. Hapana. Vabereki vanototeiwa zvinhu zvenyu zvakadini zvakarongeka, muri kuzivana makaudzana zvamakaudzana. Saka ivo vari vaviri kana vanga vasina kuchenjera kana kuvhurika maziso kuti vaite izvozvo, vabereki havangapiwe mhosva. Handiti asi hatirambi futi kuti vabereki vakadini vakapiwa mari dzavo, ndizvo kavakagamuchira mari kubva kune munhu uyu asisina mukadzi uye asisina waachavaka musha naye. Saka ndikangoti kana tikatiendei kumatare munondotaura kuti aiwa nyaya tainzwisisa, shuwa munhu tiri kuda kuti timudzosere zvinhu zvake. Handitika nekuti hapana, asi tagozherwa ne3 days dzatapiwa, chero dare chairo haripi munhu 3 days. Tichienzanisaiwo panyaya yechinai, nyaya yemazuva. Handiti matare avangaende kana vari kugokwe uku vangaende kupi? ngavaende kwamambo. Ngavaende kwamambo. Kana zvaramba kwamambo vakaona hazvina kubuda ngavaende kwamajistrate. Okay. Vane simba rese rekuita nyaya idzodzo, kuti isusu daka redu harisi rekuti hatidi kudzosera munhu mari dzake.
handiti nekuti shuwa mukadzi waakaroora hatisiko hasi kumuwana isaka hatingangowani kamari tinoiti pachirungu unjust enrichment hamungangohwini munhu kauti mangowana mari kwaariyo tofamba chienda yoserai munhu mari dzake handitika asi chatanetsekana nacho mazuva atapiwawo ekutarwawo ekuti toitepiko kwatondowana miracle money mari togona kuunganidza asi toonawo kuti tipiwe mazuva. Tinotenda nekuda kwenguva dzedu mashoko amungada kusira mhuri yeZimbabwe kunyanya zvichibva panyaya yekugokwe iyi ndiye kuti kudini? Zvatingabviko tiri kagotaura chimwe nai vedu vemativi mana enyika Zimbabwe yese makatiteerera tongokumbira kuti musati mapinda munyaya idzi dzinoti nyaya idzi dzine rufu mukati ende nyaya idzi dzine upenyu hwese mukati tiri kuti till death do us part. Vanhu budiranai pachena hatiti kangudzanai zvamunofana kuudzana zvisingori zvoti utano chete. Umwe munhu tinotoziva kuti pane vakanesana futi hama dzisina kutaura kuti mwana wavo anga achiroorwa uyu anga aimboita ma-mental challenges anga ari pamapirisi ema-mental challenges. Hazvo zvinhu zvakanaka here kuti uudze munhu izvozvo muchipinda ende havasi vese vanobva vakuramba zvekuti wo handikudi nekuti wakamira so nekuti zvanongotaura zvirwere zvese zvichana mapirisi anorapa handiti asi udzanai budiranai pachena kuti musazotanga kunetsana nemutemo. Tinoti isusu mukoma KB mutemo haunei nevanhu vakarongeka. Mukaona mutemo wakugogodza pamusuwo wenyu zivai kuti mashaya kurongeka. Okay. Aiwa tinotenda maita basa nenguva yamatipa advocate Nyari Maposa. Tinotenda mukoma KB muvanesa rakanaka muri yeZimbabwe itirwai zvakanaka. Tinotenda maita basa tinokubatai zvakare mune zvimwe zvirongwa paNational FM. Morning mukoma KB naBhozho. National FM inono ndiripo pachimuti ndimutsiroka madhamu vangu Lilian Dzikarura netimu rangu rese randaipinda naro chechi kudzedzereka kwavatendi vanoti Right Masekesa Duterere Gwaiti Patrick ba Wilson Kabono na Tinashe Gezani tiri pa wine trader pa hudu apo ndinonzi Pardoni Kamuseo pa Borodeo pariseko pa Borodeo nasi Big Boy Zeza kudema akachibata chimote kuti dzwe Papa Isabel Papa mazvinzwa ka yes vaterere vanga vachiziva vanga vachiti yes mari ngaidzoserwe asi nguva iyi asi pane zvandazonzwisa baba pati chinhu chakonzeresa kuti vanhu vasakwanise kuita kunotestwa nenguva. Vanhu vaigona kutestwa nenguva but chinhu chavanonotsa mutemo wekuchechi wekuti hamusangane. Dai vanhu vaikwanisa kungoti chero vari kuchechi chero vasati varoorana vanosangana vachiita zvinhu zvavo dai vakamhanya chopichopi because kusangana ndokunokonzera vanhu kuti gatestewe. Baba Isabel ndiorambirana nemi papa kuchi kuti mutemo wekuchechi ndiwo wakavanonotsa kuti vaende kunotestwa. Dai kuri kuti mutemo waiti munosangana zvenyu pamadira vaida kutestwa. Chakatanga chii kukanda shoko here kana kuti kuenda kuchechi kwavakaita kuti vanotaurana kuti ndakudanana naningi. Chakatanga ikereke ndo vasangana kuchechi. Chakakanda kukanda shoko kunzwisisana vakazoenda kunozviratidza kuchechi. Saka vafana kuita sei? Wakadanana ipapo. Zimbabwe tingati susu mutemo wekuchechi ndiwakakanganisira wakakonzesa kuti vanooneka kuenda kunotestwa. Ivi 0718692244 as a motivational quote of the day kana kuti mafarera videra chikungu tiri kumapasuka kana Coach Brian Ngosi. Coach Brian Ngosi ari kuti unkhoza ulibe mphamvu zacho lero nsiku zinsiyana bzimveseseka mazileka kutayika bwema ndawa mangwana aliko pamwepo wanthu anza kulekerera lini. Unkhoza ulibe mphamvu zacho lero nsiku zinsiyana bzimveseseka mazileka kutayika bwema ndawa mangwana aliko pamwepo wanthu anza kulekerera lini. You may not have the energy. Days are different. That is forgivable. But you need to always have the wisdom to live to see the next day. For that there's no exemption. You may not have the energy. Days are different. That is forgivable. But you need to always have the wisdom to live to see the next day. For that there's no exemption.
unogona usina simba racho nhasi zvinonzwisisika sezvo mazuva anosiyana, asi hazvirevi kuti unobva warasa uchenjeri hwese. Unofanirwa kugadzirira ramangwana apo pausingazoregererwa. Unogona usina simba racho nhasi zvinonzwisisika sezvo mazuva achisiyana, asi hazvirevi kuti unobva warasa uchenjeri hwese. Unofanirwa kugadzirira ramangwana apo pausingazoregererwa. Ndiyo motivational quote of the day, mafarira videra chikungu kuchokera kuna coach Brian Ngosi. 0713938538. Regati mbonzwa kuti ndianiko ari parunhare. Hello pa National FM. Hello Kanyeba. Mabuka seiko. Dasera bosho usaiko. Ndiani wangu atisiwa huyo? Mwidi talento Pachagaza. Zviri sese Pachagaza. Aifa munandi baba. Tibatsire tinzwe. Tabatsira pane ichecho kama yao kuzinoenda hapa inishikomba. Ona mai amtinya sentana fitia. Tadi kudzidza umana tango tichanguza nyato vata manyero wetu na kuita zazatu mwana anozuti. Ana mai ngavhurike baba nyaya dzakawanda dzingotendera vanhu mapeji akawanda zvichiitika muno. Ndizvo zvote. Ngasamotangodza nyaya kanzi murume wako ana nhinga apo otomhanya ikokaiwa tisadaro. Aiwa tinotenda sikweresai vaviri vatatu mukoma talent. Bona rega ndinotanga naRebecca Foster, King Mambozi, Johnny Nyekesi, Kabakepe na Alex Besa, Peter Zulu, Ketlen Makonto, Renten Kiboma, Wadena Maindosta. Kati munidedzero katatu kamotedza wapo ane Promise Chimanda ari pachunge umatepa-tepa. Anonzani? Promise Chimanda. Promise Chimanda, matepa. Rigidi. Vo. Nasi, Thursday 18 June 2026, day number 169 of 2026, kwasara 196 days kuti gore ripere. Tiri mu wiki 25 of the year. Nasi is Sustainable Gastronomy Day. Wow. Tichipaka kutenda muno munyika yeZimbabwe, First Lady Dr. Auxilia Mnangagwa avo vari kuspearheada right chirongwa chekuti vanhu vawanike vachidya chekudya chataidya kudhara, gastronomy, kuitira kuti katichengetedze hutano hwedu. So nhasi International Sustainable Gastronomy Day. Madziko yense yari kupemberera kansiku imweyi. Tiripo pachimuti Mboho talenti kumasvingo, talenti Mboho kumasvingo. Kuri seko nhasi nyasha nyakuchena kwa ziko arachipata chemuti. Pane mutereri parunhare. Hello pa National FM. Nkoma kanyenda makadini. Tinosimba makadi zvenyu. Aiwa ndinofara hangu ndiri kuno kubhangeta. Aiwa ine chokwadi amuri kunzwa iri kutaurisa tiri kuchema zvechokwadi kuti mwana akaenda zvechokwadi. Munoiziva here nyaya iyi? Chokwadi mukoma nyaya iyi yakaitika musi wa 7 June zvechokwadi. Musi wa 7 June. Chokwadi mapasi 7 ndokwakaitika nyaya iyi. Saka mashoko amungada kuti mutaurire mhuri yeZimbabwe tichibatsirana kuti titsvage kakune mwana ndeye kuti kudini? Ndaona chekune kutaura kuri kuitawo kutaura kuri kuita vanhu kuti patumirwe piki zvechivapikire mwana riripo zvokuti riri kufamba. Azhinji acho akataurana maingani izvo chokwadi piki iroro rinowanika kuti tikwanise kuti tingawanewo here mwana. Asi ndinongotiwo vabereki ngatidzorei hasha nokuti tarisai kuti kuenda uchinzi enda unoona murume wako ane girlfriend nekuita losi yekushayiwa mwana chakakosha chii? Ichokwadi mukoma ndo zvandinongoudzawo kumadzimai kuti aiwa ngatikoshesewo mhuri dzedu. Tinotenda nemashoko enyu. Mungada kungosweresa vaviri vatatu? Regai ndingosweresa wangu Dr. Kandishaya pabhangeta pachamunorwa Mbewe, gogona sekuru banda patafara 3 apo pachigayo, Mike Red Mainosta. Ndofunga muzukuru wangu tapera pakuwadzana apo anoitawo zvekucheka mazirazi nemukwasha wangu Chitawo ari pachinoi paBrundish. Ndozotiwo baba namai vangu vakandibereka, baba namai Mpipa pachisati famu apo. Ndinongoti ndizvo zvochita mukoma kanyamba.
aiwa tinotenda vachada kubata bhozhongora anobatika sei vanoda kundibata munondibata panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa karamba pazvipono pamwe chete namakanika chawa po rikiti vo kanyemba bhonzo nawashington maremera aka bhozhongora tigumane mangwana tichakusiyanika nanas gudanga mole mulauzi tinzwe mashoko kubva kudireboard zimbabwe.